Hey guys, chimbomukai mukai vedu tisati tabuda kumabasa, chimbomukai titaure. Vasikana mamuka sei, mamuka sei? Vasikana ndaikuzokudzai nezuro ndakatukwa. Guys, ndakatukwa. Guys, mazimba anotuka vasikana. Kuti unge munhu ari kuimba. Guys, ndichitukwa. Zvituko zvaita kuyerera. Mai mwana unozati unopedzisira waseka kuti ha, ishavi here? Idhimoni here nematukiro akadai ishavi here andi kuita. Zviri zvituko mai mwana. Unototi asi munhu akutaura nendimi here? Kunotukwa, ah, ndakatukwa mai mwana. Ndakapedzisira ndangoseka. Hani mwana, ndinozongoseka hangu ndapedza kuseka ndongoti ha, tazvijaira. Hani mwana, plus azvi zvinyuwani. Ah, tajaira. Ndakatukwa guys. Iyo mhino yangu iyo yasikana. Ha, zvakaoma. Asi mudhara wokuti kundipawo mhino yakadai naiwe mudhara. He? Ko chiiko? Mhino iyo ime mwana yakatukwa. Imi ndakatukwa guys. Zvikanzi vakazvara zimwana, vakazvara mwana vakavharira mubhaketi, vakazorega kuzvara zimbo. Imi guys, imi history dzedu munonzwa nehama dzedu here? Nyaya dzedu idzi munodziwanepi? History dzedu dzamunotiudza idzi munodziwanepi imi? Munoudzwa nehama dzedu here? Munoudzwa naniko? Vakazozvara vakazvarira mubhaketi, izvozvi vakaramba basa havashandi. Unopedzisira wongoseka ukuti ah, hey, my information is too much. Oh my God, my information. But anyway, zviriko guys, zvinowanikwa. Chiregai ndimbotaura neavo handitika vamwe avo vanga vachiti hanzi he sisi Melly takakuudzai, vari kuseka. Aiwa, ndiseke zvenyu, ndine dzunguwo dzimwe nguva. Sorry henyu, vanhu vaiti ndine dzungu vaya. Ii, aiwa, muri right. Ah, regai nhasi ndinyatsokubvuma kuti ndine dzungu, ende dzungu kune vaya vaiti mune dzungu sometimes. Aiwa, ichokwadi, hadzisi nhema. Ha, kana ipapa ndaitukigwei? Ndaitukigwa kuti ndakangotaura kuti veduwe vana mai musatuke vana mai vamwe vanhu, because munotukisa mai. Ha, chinhu chakaipa, chinhu chakanaka, asi ndakatukwa ndakaondigwa. But anyway, tajaira, zviriko, pane zvatingaita ti zviriko ka. Plus unotaziva tari kutukwa cho ndianongoona taiwa tajaira, anomaona, right? But imimi timu imimi muri kuti he sisi Melly takakuudzai, he muri kuti peace yechii? He, hakuna peace. Mirai nhasi tenderai tikusekei tidai. Aiwa, sekai zvenyu vasikana, but honaika kana kuSouth Africa chaiko chaiko makamboita peace between Zimbabwe and South Africa, mukagamjigwa kuSouth Africa, mukapuwa mapermit muchinzi uyai kuno mugare, chiri chitenderano ka, handiti? Vakazongofuma chiti hatichadi. Saka zviriko, mukaita peace nhasi, especially munyatso asimofunga tete madofu tete chitoziva here kuti peace dzimwe dzadziya, hani maona e peace yaka mukaita peace yeSouth Africa uko, South Africa yakati hatichadi, ikafuma mangwana achiti dzokerai kunyika kwenyu, dzokerai, hatichadi kuonai pano, go back to your country. Asi mamusina peace naye, hamuna kuita makore mukatenga dzimba, mukavaka dzimba, mukadini muri South Africa. Saka kuzoti peace dzavanhu, he, dzavanhu ava vanhu vanofamba ndo dzamungada kuti kwai makaitirei peace panguva iyo? Takatoita, e takatoita, sika yapera zve. Kana yapera, handi unozongotukwa, inozongoshiri inozongofaka e kashiri yacho yakafazve. Saka zvine basa here asikana tuka e makazomboita peace de makaita iyoyo yekuda kukombera tukai nhingi akazida? Munopinzireko masita evanhu? Munopinzire imimi? Ndimi futi munotukisawo vamwe vanhu vanenge vakanyarara. Imimi munopinzire masita evanhu? He, de mukazodai me peace, mukazodai. Chii chakaipa pakuita peace? Chero ikazopera mangwana, takanga takaita peace 2 days dzudzi yazopera, chii chakaipa? Chakaipa chii? E chakaipa chii? Hapana. Tototarigera imimi zvinhu zvinyuwani, zvinhu zvatoziva nai kuita zvinge zvinhu zvitsva, zvinhu chinyuwani chatisingazivi. Chero pakutukwa kwacho, chinyuwani chamusingazivi, chatinambotukwa, chinyuwani chitsva, chinyuwani chituko ndechipi apo chamusingazivi? Ndechipi? Hapana. E sazvotwa here, regai tiseke sisi Melly nokuti vakanga vaenda kunoita peace, vakanga vachiita peace yechi mamudaro. Guys, kana takatukana tisi varoyi isusu vamwe takatukana nhasi, hazvire kuti tovava kuramba tangobatirana chigumi because takatukana, handiwana. Kana tikati zvapera, zvapera, ndizvozvo, zvozotanga futi panyuwani tichingodaro. E sezvamuri zvakangoitika South Africa neZimbabwe, tizvo zvima vanhu vakumanyiswa chinzi dzokerai, asi makore ese maitonzi welcome, welcome, mapurisa achitokubatsirai kujamba bhodha. Saka zvikangofanana zvasikana. E aiwa, sina sosera henyu muchindiseka. Aiwa, dzungu riripo, hadzungu. He, ndichada ndototauriravo kuti chiwana mai dei ndakangorega ndinochitika tiri kuita nyaya ati pasocial media i pamaplatform evamwe vanhu ya history content kai takangokwirawo pamaplatform vamwe vanhu, tikangonodhumana ipapo, tikangotanga kuitawo nyaya, handiti maona? So unenge uchiti ndikuitawo nyaya zve, asi unenge wakangodiwo nyaya hadzibudi because at least some certain things hazvifanirwi kuti zvitaurike anyway. So aiwa, nhasi here tukai zvenyu, dzungu riripo nhasi here. Aiwa sikana, kutobva kublokai, tukai. Imboritukai zimai remhino iro riri zingoma iri iro riri zimai rekuuraya mwana mubhaketi iri. Imboritukai asikana zirovha iri. Imboritukai. Haiwa nhasi ra muchirituka muri fambe zvisingaiti memuna kana zviri zvemubhurugwa memwana unoshaya kuti unoita kunge uchanotora girazi ukadongora kuti kwai rakakura rakadzugwa asi rakadzu asi guys after zvezvo ini pandakambotukana neumwe munhu maweeks apera guys ndakaita three days ndichadza kumuka ndichinyara ndichinyatsokuhwa kuti no man hazvisi he kungoti ndokusiyana kwedu vanhu takasiyana. Muve zuva rakanaka guys, tobatana time time, bye bye.